Mhuri yeZimbabwe tauya nemamwe mashoko anosuwisa zvikuru. Nofunga tese tiri kuziva kuti pane bhazi rakaita accident kuna Limpopo rakadonhera mugomo yese kutane uko rikauraya vanhu vanokwana kuita ivo 42. Bhazi rakanga richiuya kuHarare richibva kuSouth Africa. Anyway, mazita evanhu vakashaika mutsaona iyi aburitswa. Saka panapa ndichange ndichiverenga mazita aya just in case maybe une hama yako inogona kunge yakashaika mutsaona iyoyi yakaitika. So I will be reading the names right now, guys. So nyatsokuteereresai kuti pamwe zvimwe pada ungange uine hama yako yakashaika mutsaona iyi usingazive, kana kuti shamwari kana kuti muvakidzani wako. Regai ndiverenge mazita acho evanhu vakashaika mutsaona. Kana uchikwanisa kuverengawo list riri apo iro unokwanisa kungoverengawo zvakare, but ndichakuverengerai pandiri kunyatsoona zviri clear. Anyway, pekutanga pane anonzi iye Mukukuze ngoni dzashe ndewe kuZimbabwe. Mukukuze ngoni dzashe ndewe kuZimbabwe. Kozoita anonzi Chimera Abigail ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Regiment Chionyera ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Mayo Takara ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Costa Moyo ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Alimoni Mugida ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Livion Maida ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Stavile Shamba ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Leon Maidza ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Chipedza Panidzirai ndewe kuZimbabwe zvakare. Poita anonzi Anenyasha Zhou ndewe kuZimbabwe zvakare. Poita anonzi Rodrick Africa ndewe kuZimbabwe zvakare na Caroline Africa ndewe kuZimbabwe. Inofanira kunge iri mhuri imwe chete. Zvinosuwisa, zvinhu zvinorwadza kurasikirwa nevanhu vairi mumhuri imwe chete. Koita anonzi Angeline Pembedza ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Tichaona Mukandiona ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Makado Maxwell ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Leonard Mapfumo ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Linet Ncube ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Muwiri Mifungai ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Kufanda Izivei ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Brenda Gwinya ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Belinda Matsveru ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Patronella Chikore ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Trish Zvekawepo ndewe kuZimbabwe zvakare. Poita anonzi Muzvongeri Gladys ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Kiara Masheuri ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Tobaiwa Hunana ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Shailini Hunana ndewe kuZimbabwe zvakare. I think ifamily imwe chete kwaHunana iyo, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosuwisa. Koita anonzi Koisi Kupesha ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Banda Asifiti ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Musiiwa Wadzanai ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Tonde Rekai ndewe kuZimbabwe. Koita anonzi Pamela Damba ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Evangelista Makawise ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Lies Makanu ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Dzimwasha Diana ndewe kuZimbabwe zvakare. Poita anonzi Zvikomborero Masiya ndewe kuZimbabwe zvakare. Poita anonzi Modesta Toendepi ndewe kuZimbabwe zvakare. Koita anonzi Mazita Muresherwa ndewe kuZimbabwe zvakare. Poita anonzi Plaxed 7 ndewe kuZimbabwe zvakare. Margaret Gova ndewe kuZimbabwe zvakare. Poita anonzi Gomana Brighton ndewe kuZimbabwe zvakare. Poita anonzi Shante Chiwetu ndewe kuZimbabwe zvakare. So mazita andaverenga aya, vanhu vese ava ndewe kuZimbabwe vakanga vachibva kuSouth Africa vachienda kuHarare, vakashaikirwa kana kuti vakarasikirwa neupenyu. Saka tinokumbirisa kuti kana paine munhu anozivawo
pamazita andadaidziraya please tsvagai hama dzenyu munge muchibatirana pamwe chete muchiona kuti zvakamira sei. Ndichangodzokorodza zvakare fast sezvo tese takuziva kuti mazita aya evanhu vakashayika kuti evashakabvu vese ndevekuzimbabwe, zvizvarwa zvekuzimbabwe. Saka ndichangoverenga mazita chete ndichifamba ndichienda. Pana anonzi Mukuze Ngoni Dzashe, Chimera Abigail, Regiment Chionyera, Mayowo Takara, Costa Moyo, Alimon Mugida, Livion Maida, Stavile Shamba, Leon Maidza, Chipedza Panizirai, Anenyasha Jou, Roderick Africa, Caroline Africa, Angeline Pembedza, tichaona mukandiona Makado Maxwell, Leonard Mapfumo, Linet Ncube, Muwirimi Fungai, Kufanda Izivei, Brenda Gwinya, Belinda Mucheru, Petronella Chikore, Trishi Zvakawepo, Muzvongeri Gladys, Kiara Masheuri, Tobaiwa Unana, Shailini Unana, Kois Kupesha, Banda Sifiti, Musiwa Wadzanai, Tonde Rekai, Pamela Damba, Evangelista Makawise, Liesi Makanu, Dzimwasha Diana Zvikomborero, Masiya Modesta Toendepi Mazita, Muresherwa Plaxedi 7, Margaret Gova, Gomana Brighton naShante Chiwetu. Ndo mazita evanhu vakashayika mutsaona iyi ariliswa. Tsaona yakauraya vanhu vanokwana kuita ivo 42 kuna Limpopo. Yebhazi rakanga richibva iro kuSouth Africa rakananga kuZimbabwe kuHarare. Tine urombo zvikuru nekurasikirwa nehama neshamwari. Ndinovimba kuti vacharadzikwa uye vagozorora murunyararo. I think tese inzira yedu, hakuna munhu anokwanisa kuvhika kana kuramba kana uchinge wadanwa. Tose tingori muqueue inguva chete nemwaka zvisati zvakwana. So anyway guys, ndangoti ndikuunzirei mazita evanhu vakashayika mutsaona iyi. Zvinorwadza nekuti inini ndinonga ndaane vhiki ndabva kuZimbabwe zvekuti ndingadai nditori mumwe wamwe vakapindana netsaona iyoyi. So ndinototenda Mwari kuti vakandichengetedza nanhasi uno ndiri mupenyu. So hama neshamwari, please chekai mazita ayo, check with your friends, family, muone kuti hapana here asipo. Munge muchitarisa list remazita aya akariliswa, munge muchibata pamwe chete nevamwe kuti tiradzike hama dzedu idzi zvakanaka. Zita rangu ndonzi SGP kana kuti Sekuru Kudo. Please tinokumbirisa kuti mutsigirewo channel yedu nekusubscribe, nekulike mavideo edu, nekumashare, nekuringa notification bell kuitira kuti every time patinoposta munobva manotifyiwa automatically. Kana paine zvinhu zvamusiri kufarira zvikuitika pachannel pana, makasununguka kutaura comment section. Macomments ese ndinoverenga andogadzirisa zvinoda kugadziriswa. Muve nezuva rakanaka. Rambai makatarira pachannel pedu. Ticharamba tichikupai dzimwe news dzezvinenge zvichiitika.